Tinokutambirai paJolas News Audio. Manheru akanaka muri yeZimbabwe, tinokutambirai nomufaro mukuru pano paJolas News Online YouTube channel uri musi wechina 28 chikunguru 2022, apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepanhau mururimi rwechishona. Pari zvino totanga nekukupai nhau yaSusan Mutami. Susan Mutami anoti kubuda pachena kwaakaita kwakaita kuti arerukirwe. Regai ndipinde munhau iyi yose. Mumwe mushandi wezveutano muZimbabwe ari kuAustralia, Susan Mutami anoti akabvisa mutoro mukuru pamafudzi ake nekubuda pachena panyaya yekushungurudzwa kwaakaitwa nemutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa achiri mudiki. Mugwaro raabudisa, Mutami atenda avo vakamuratidza rutsigiro kubva paakabuda pachena nezvekushungurudzwa kwaanoti akaitwa, achiti hapana achamurambidza kutsvaga kururamisirwa. Zvichakadaro, pane imwe nhau inoti kana Susan ane umbowo hwekuti akabatwa chibharo navaMnangagwa, ngaabudise umbowo uhu. Vatsigiri vemutungamiriri wenyika yeZimbabwe vaEmmerson Mnangagwa vopikisa mashoko aMutami ekubhinywa kwaanoti akaitwa navaMnangagwa. Mudzimai anga achitaura anoti iye kana Mutami ane umbowo hwacho hwekuti aishungurudzwa nemutungamiriri wenyika ngaahubudise. Akangobudisa chete, anobva aenda kunoudza vaMnangagwa kuti vape pachigaro. Regai timbokuisirai apo mukadzi uyu anga achitaura mashoko ake aya. A very good morning, Zimbabwe. It's your girl, Dr. Mai, here from the Social Justice Table. I'm sure you are so surprised seeing me today. Well, I had to take some time out of my very busy schedule and make a comment or weigh in on this matter. My inboxes are bombarded by questions and, people want to know what is my comment on Susan Mutami's allegations of a rape against His Excellency President Idi Mnangagwa. People also are saying, Gugu, where are you? Why are you not supporting Susan Mutami? Now, this is my comment on the matter. Number one, during the time I was helping Susan Mutami with her Temba Mliswa's case, I asked Susan about this matter. Susan blatantly denied having been raped by the president. I've got those WhatsApp messages between myself and Susan. Susan can actually attest to it. Number two, I challenge Susan to bring whatever piece of evidence that she has got against ED, whether it's a small message. Fine, I understand she claims that she was raped when she was 16. Come on, guys. Susan has been in and out of Zimbabwe. Susan has been connected even with the army personnel like SB Moyo. Is there any message where Susan opened up about this matter to SB Moyo or anybody else? So that will be a evidence to me. But if Susan denied all the allegations to everybody else and boom, now she wants us all to run around like headless chicken, that is not going to happen, Zimbabwe. Number three, that evidence, as soon as it comes to my table, I pledge to take the next flight to Zimbabwe at my expense to go and confront my president and say, Mr. President, here is evidence. You have to step down, Mr. President. But before that evidence is submitted on my table, ED is going no way. No way, Zimbabwe. ED is going no way. Because last week, people were complaining about Fadzai Mahere and, dating married men and blah, blah. What did CCC do? So what makes you think that ZANU PF is going? Toenderera mberi nenhau dzedu. Bato reZANU PF rinoti vaAbdul Mashayanyika vasi nhengo yebato iri. Regai tipinde munhau iyi yose. ZANU PF yazvisudurutsa kubva kune mumwe mukuru webato akatorwa vhidhiyo achikurudzira kuurayiwa kwemutungamiriri weCCC vaNelson Chamisa nevatsigiri vavo pamusangano wakaitwa kuMberengwa North. Mutauriri weZANU PF vaChristopher Mutsangwa vakati mashoko akataurwa navaAbdul Mashayanyika mashoko eupenzi uye havana umbowo hwekuti inhengo yebato rinotakura kadhi. Dai iri nhengo yebato, angadai asiri kutaura mashoko asina kunaka. Topinda mune imwe nhau.
Advocate Dina vanorwiswa nembavha. Advocate Martin Dina vakarwiswa nembavha pamharadzano yeGreendale musi wechipiri manheru. Advocate Dina vakasiyiwa vakuvara pachidya zvichitevera kurwisana kwavakaita nembavha dziviri dzisina kuzivikanwa idzi. Mutauriri wemapurisa munyika Assistant Commissioner Paul Nyati vanotsigira nyaya iyi vachiti kuferefetwa kwave kutotanga. Pari zvino tokupai nhau dziri mubepanhau reNewsday. Zviuru zvevatsigiri veZanu PF zvaigara papurazi reCrest Breeders International zvotarisana nekudzingwa. Regai tipinde munyaya iyi yose. Zviuru nezviuru zvevatsigiri veZanu PF izvo zviri kugara papurazi reCrest Breeders International zvanzi zvibude munzvimbo iyi kuitira kuti maguta agadziriswe. Nzvimbo iyi iri muHarare South Constituency iri pasi peZanu PF. Zvichienderana negwaro rekuti vabviswe pamusha uyu wakasainwa nemumwe mutevedzeri wemutumwa wedare redzimhosva muHarare FN Tapuma, vatsigiri vebato riri kutonga vapiwa maawa 40 ekuti vabude panzvimbo iyi mushure mekunge Langford Estate Farm yaenda kumatare ichiti ndeyayo. Mune imwe nhau, vagari vekumwenezi vanonzi vari kumanikidzwa kubvisa MaR10 pamunhu ayo achazoshandiswa kutenga mombe yekupa mutungamiriri wenyika vamunangagwa pavachashanya. Makanzuru nemadzishe eZanu PF kumwenezi kwamaranda kumasvingo vanonzi vari kumanikidza vagari vemumusha uyu kuti vabvise MaR10 pamunhu mumwe nemumwe kuitira kutenga mombe yekupa mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa apo pavachashanyira mwenezi munguva pfupi ichatevera. Mumwe mugari wemumusha uyu asina kuda kudomwa nezita anoti makansela eZanu PF ari kuti mari iyi ichashandiswa pakutenga mombe pamberi pekushanya kwavamunangagwa. Vama venyengwa vanoti havana chavanoziva pamusoro pemamiriro nemari yekubviswa nevagari iyi. Topinda mune imwe nhau. Kutongwa kwamamombe nachimbiri kunotarisirwa kuenderera mberi musi wechishanu svondo rinouya. Gweita riri kumirira vaviri veTriple-C Johanna Mamombe naCecilia Chimbiri nezuro rakaramba umboo hwevhidhiyo hwakasvitswa nehurumende huchiti vaviri ava vane mhosva yekunyepera kupambwa richiti hunonyadzisa. Zvisinei, mutongi wedare remajistrate Amai Faith Mushure vakatambira mavhidhiyo aya seumboo vachiti vanofanira kuendesa kudare vamuchade hama vachipiwa mukana wekubvunzurudza mufakazi. Mushure akasendeka kutongwa kumusi wechishanu svondo rinouya. Topinda mune imwe nhau. Mapurisa anopindura Amai Beatrice Mutetwa. Mapurisa eZimbabwe Republic Police apindura tsamba yakanyorwa negweta reHuman Rights Beatrice Mutetwa pamusoro pekusasungwa kwaAbdon Mashayanyika uyo ane vhidhiyo rakatenderera zvikuru achikurudzira kuurawa kwavachamisa nevana vavo nevatsigiri vavo. Mapurisa achipindura ati ari kuferefeta nyaya iyi uye achazivisa zvimwe kana pane zvazoitika. Topinda mune imwe nhau. VaJonathan Moyo vanopemera vaNelson Chamisa mhosva yekurwiswa kwavanoitwa padandemutande. Vaimbova nhengo yePolitburo yeZanu PF vaJonathan Moyo vanoti mutungamiriri weTriple-C vaNelson Chamisa ndivo vakakonzeresa kurwiswa padandemutande kwakanangana nemhuri yavo kusanganisira mwanasikana wavo Mushakabvu nevatsigiri vebato reTriple-C. Vamoya vanofungidzirwa kuti vari kukinya vanoti kutadza kwaChamisa kumisa vatsigiri vavo kuti vasamurwisa padandemutande kunoratidza kuti vanotsigira kushungurudzwa uku. Vachinyora padandemutande reTwitter, vamoyo vanoti vaChamisa vakaramba kuedza kugadzirisa nyaya yekushungurudzwa kwavakaitwa padandemutande. Topinda mune imwe nhau. Hurumende inoti haina simba rekubhadhara vashandi nemari yemadhora ekuAmerica. Gurukota rezvevashandi vehurumende, vashandi nekugara zvakanaka kwevanhu vapawo mavhima vatsinira zvakare kuti hurumende haina simba rekubhadhara vashandi vehurumende mari yemadhora ekuAmerica yaibhadharwa muna Gumiguru 2018 iyo inoita $540 US. Topinda mune imwe nhau.
Vadzidzisi vokumbira Zemuseki kuti iwedzere mazuva ekubhadhara mari dzekunyora bvunzo. Regai ndikupei nhau iyi yose. Mubatanidzwa wevadzidzisi wadaidzira kuti mazuva ekubhadhara mari dzekunyora bvunzo awedzerwe kubva musi wa22 kusvika musi wa29 echikunguru. Izvi zvinouya mushure mekunge vadzidzisi vaona kuti pakati pezvikamu zvevadzidzi zvinogona kutadza kunyora bvunzo nekuti vabereki nevachengeti munyika yese vari kutadza kubhadhara mari iyi mumazuva akapiwa. Topinda mune imwe nhau. Kuramwa mabasa kwaive kwakarongwa nevashandi vehurumende kunotadza kubudirira. Vashandi vehurumende vaive vachironga kuramwa mabasa kwemazuva 2 vakatadza kutanga musi wechitatu. Vatungamiriri vemasangano vachazeya uwandu hweavo vaive vasarudza kugara pamba maererano nezvakanga zvavimbiswa. Vana mukoti vepaparenyatwa Group of Hospitals vaive vari pabasa, bhizinesi richifamba semazuva ese. Mapurisa aive atoisa marori anodzivirira mhirishonga pedyo nePublic Service Association House. Ukuwo kwaive kwarongwa musangano wevatori venhau kuti vape umboo pamusoro pekuramwa mabasa uku kusina kuzoitwa. Topinda mune imwe nhau. Mumwe mupurisa anobatwa aine mbanje inorema 20 gram. Mupurisa anopinza vamwe basa amiswa pamberi pedare achipomorwa mhosva yekuva nezvinodhaka zvine njodzi zvisiri pamutemo. Wesley Mavhengeri ane makore 20 okuberekwa akamiswa pamberi pemutongi wedare remajistrate muHarare nyara sarudzai manokuri nemusi wemugovera wadarika ndokuzonzi adzoserwe muusungwa kusvikira musi wa17 Nyamavhuvhu achizobhadhara mari yechibatiso inoita 10,000. Tinoti kuverengwa kwenhau dzanga dzichipisa muzuva ranhasi kunoperera pano. Ndini wenyu makoti ndanga ndichikupakurai nhau dzinodakadza idzi. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu mosubscribe ipapo. Subscription yenyu inotipasa manyemwe zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisaneta. Musakanganwa zvakare kuti tine gurupu redu reWhatsApp rakapenga rinonakidza kudarika zvimwe zvese. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Tinoti chisarai nomufaro, tobatana zvakare mangwana.